Vakazivai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu konai pastor. Pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo inopinduruka neumboori mukati mebhaibheri. Vatanga kutibata nhasi chirongwa chinouya mazuva ose from Monday to Friday. Saka nemi usunungukaiwo zvakare kutumira mibvunzo yenyu nekuda kwekuti mibvunzo iri kuuya yakawanda. Usazofunga kuti kana mubvunzo wenyu mukautumira nhasi unofanira kupindurwa nhasi. Panotori nemibvunzo yakawanda yatinenge tichipindura. Saka chatinongoda kukumbirisai kuti muve nemwoyo murefu nguva inosvika yekuti mubvunzo wenyu unopostwawo zvakare. Regai tiverenge mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Uri kuti iyo konai pastor, in marriage murume nemukadzi vakaenzana here kana kuti pane ane simba pamusoro peumwe? Ndo mubvunzo wakabvunzwa panapa. Kana vanhu vakaroorana pane ane simba pamusoro peumwe nekuti vanhu vakaenzana. Now regai nditange ndichiti Genesis 1 and 2, male and female God created them. They were created equal but with distinct roles. Ndo zviri pana Genesis 1 and Genesis chapter 2. Vanga vakaenzana umwe noumwe but aine mission kana kuti basa rakasiyana nero umwe. Ndokusaka even their physical anatomy yanga isina kufanana. Women were created in their own way, men were created in their own way. But panozo kanganisika zvinhu zvese chapter 3, when Adam and Eve sinned, chivi chakaunza chakachinja the status quo, chakashandura mamiriro anga akaita zvinhu pokutanga. That equality yanga isisipo nekuda kwechivi. God had to bring in some rankings between him, men and even the angels. Saka mukaerenga Genesis 3 verse 16, mukadzi ari kuudzwa panapa kuti, unto the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In sorrow you shall bring forth children, and your desire shall be to your husband, he shall rule over you. This is as plain as it is. Hapana chiprofita, hapana zvinoda kududzirwa. Pataurwa zvinhu zviviri, mukadzi nekuda kwezvawaita, this is what is coming upon you. Number 1, I will multiply your sorrow at conception, pakubata mimba, and your sorrow also in bringing forth children, pakuzvara vana vacho, ucharwadziwa. Up to this day, mimba dzinongorwadza. Whether uri murungu, whether uri une mari, whether una mari, whether unogara kupi kana mimba inongorwadza. Whether yarwadzira mundege kana mubhazi kana kumba kana inongorwadza. Whether muroad inongorwadza. So this statement still stands. One honest problem neyechi2e because yekutanga they can't change it. It's nature. But vanofunga kuti they can change it. Your desire shall be to your husband, he will rule over you. Saka pakangoya chivi hakusina equality. Murume kuda kwemukadzi kwaakumurume. Saka mukadzi akutarisirwa kuita sekuda kwemurume. I know this is a bitter pill to swallow for many people, but this is biblical. And haina kutaurwa apa chete. Dai pangori ipa apa chete taita maybe we are creating a doctrine out of one verse which is not right. Azvo zvinokurudzirwa. You go to Ephesians chapter 5. Ephesians 5 verse 22, 23, 24. Wives, submit yourselves to your own husbands as you do to the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. This is very clear as it is. Vakadzi zvisei pasi pevarume venyu chaivo. Nekuti murume ndiye musoro wemukadzi. Saka Kristu ari musoro wekereke. Naizvozvo kereke sezvinhu zvisa pasi paKristu, nemwewo vakadzi zvisei pasi pevarume venyu. This is ukaona mukadzi anda kuenda pamusoro pemurume wake, ari kuti iye chechi ine simba kupfuura Kristu. Ndo zviri kutaurwa neverse 23. Ende Mwari haadili lightly nevanhu vanodistorta ma-illustrations ake. Chakakonesa Moses kupinda muKenani is because he distorted an illustration. Musi wekutanga akanzi nondorova dombo, akarova dombo pakabuda mvura. Musi wechi2 akanzi taura nedombo, iye akarova dombo akanzi hauchaendi kuKenani. Because dombo raimirira Jesu Kristu. Saka kurova dombo kairi Moses anga akuparidza vhangeri risiro kuti Jesu achafa kairi. Ende Mwari akati that's too much. You have distorted an important illustration. You are not going to Canaan. Hauchasviki. Iyo ndo Canaan iyo, but hauchapindimo. Saka you can't distort this illustration. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject to Christ, so let the wives be subject to their husbands in everything. That's an important illustration which hatifani kugara pasi tichifurirana. Let us not be led nevanhu venyika to use worldly principles to apply enforce them onto biblical issues. Kana tichida kuita zvaMwari ngatiteerere zvinotaurwa naMwari. Varume vane zvavo zvavakaudzwa papata ndinobvunzwa mubvunzo warume ndikaenda kuverengera iyo. Pabvunzwa zvokuti vanhu vakaenzana here. Ine Bhaibheri kuti havana.
Not only that, you go to 1 Peter. 1 Peter chapter 3. Likewise, verse 1. Ye wives, be in subjection to your own husbands, so that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of their wives. 3 times, same word, almost verbatim. Saka hatigoni kuitira Mwari nharo. Kunyangwe zvichitivava tisingazvidi. Kana tisingazvidi ngatingoudze Mwari kuti agarai nezvinhu zvenyu isati zvidi. Isu toda kuti tinge tiri pachinzvimbo ichocho chine varume, toda kutongawo dzimba tichitongawo varume. Itai henyu izvozvo, but hazvizo zviri muBhaibheri. Isi tiri kupindura mibvunzo inenge yabvunzwa tichishandisa Bhaibheri. So the Bible is very clear. Women must be submissive to their wives. These two are no longer equal. But husbands also were admonished to do their part. I'm not going to address that. I saw zvindabvunzwa. Ndangobvunzwa kuti vakaenzana here. Havana kuenzana. Husband and wife, married husband and wife are not equal. One must submit to the other. Totorwa neBhaibheri. Ndofunda kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.